Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tichida kungokutendai nekutandara kwatichange tichizoita tiri pano. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mwana wangu akanhonga mari yainge yakadonha akauya nayo kumba, iko zvinozvo mwana wangu ari kurwara mukoma, nditsvakireiwo mubatsiri nekukasika. Ndiri mukadzi, ndine makore 30 years ekuberekwa, ndine mwana wangu mukomana ari mugrade 5. Handizivi mukoma kuti ndotaura kwandinogara here kana kuti ndongotaura imwe nzvimbo, asi ndichizokuudzai kwandigere kana vabatsiri vanenge vachida vanenge vari munzvimbo mandinogara. Saka ndichati tinogara muSouthlands, inini nemwana wangu nababa vake. Mwana wedu kwaanodzidza anoenda nemakombi. Mazuva apfuura awo mwana wedu akauya kumba achitaura zvekuti paainge achibva kuchikoro nevamwe vana nanhenge akanhonga mari inokwana kuita $50. Nyaya iyi akatoitaura tabva kubasa tese, inini nababa vacho, nekuti tose tinoswera tiri kumabasa. Iye anodzoka zvekuma4 zuva rovira. Tese nababa vacho takabva tamubvunza kuti ko mari yacho ainge aiisepi. Iye akatoti ndaiisa mubhegi rekuchikoro pakati pemabhuku. Mwana akamhanya kunotora bhegi rake rekuchikoro ndokutsvaka mari paainge aiisa. Mwana akatanga kushayiwa mari iya, akaburitsa mabhuku ake ose pasi achizunza rimwe nerimwe. Zvadaro mari yakashayika. Ini ndakazomuti usazviita zvekunhonga mari yaunenge wangoona yakadonha, nekuti hauzivi pamwe inenge iri mari yekurasirirwa. Akaenda kanodzosera bhegi rake paya. Baba vake vakatoseka kuti kufunga kwako dai Prince asina kutenga mazepi kare here. Ini ndakangoti hameno, yava nguva yekurara. Prince akapinda muimba make achida kuti apfeke mapijama ake. Paakasvika kudai akaona hembe dzake dzese dzava dzitema. Ndakanzwa mwana kuchema paya, ndokubva ndamhanya kunotarisa kuti mwana ainge aita sei. Pandakasvika paya ndakabvunza kuti chii chakaitika. Akaridza mhere kudaro akabva anongedzera pahembe dzake. Ini pandakatarisa ndakaona pasina kana chinhu. Ndakabvunza kuti ko hembe dzadii, ndipo paakati hembe dzake dzose dzava dzeblack. Apa aitoda kutopfeka pijama raMickey Mouse reblue. Ndakatomutuka paya kuti aitamba, ndokubva ndamupa hembe dzake dzekurarisa. Ndakasiya mwana wangu atopinda mumagumbeze. Ndikati regai ndichinorarawo. Ndichingoti rarei, ndakanzwa mazwi achibva nekuimba kwaPrince. Pandakaenda ndakasvika mwana akarara, asi kudikitira kwaaita aidikitira zvakaipa. Ndipo paakatanga kurwara. Saka mwana wangu mukoma ari kurwara, ari kungoita zvekungovhunduka. Hatizivi kuti chaari kuona chinomuvhundutsa chii. Kana tikamubvunza kuti uri kuonei nhai Prince, anongoti mama, zvinotyisa, obva atorara. Mwana anogona kurara 24 hours akangorara, kungomuka obva ati ndiri kunzwa nyota otodzokera kuhope. Mwana wangu ari kurwara zvakaipisisa. Saka takamboenda kunomwe mubatsiri. Mubatsiri uyu ari kuti mari yakanhongwa nemwana wangu Prince imari yakatoita zvekutorasirirwa neimwewo family yevanhu avo vane hama yavo yakafa, uyo wavaifungidzira kuti ainge akaromba. Saka vakange vasingadi kuti zvinhu zvake zvinge zvichizoramba zvichingotenderera zviri mudzinza mavo. Saka kwava kubva kwachizoitwa plani yekuti kunge kuchizonorasirirwa, zvichireva izvo kuti mwana wangu ndiye ava muridzi wezvinhu izvozvo zvakange zviri zvinhu zvemunhu wacho anonzi ainge akaromba. Mukomana Shi, handizivi kuti munogona kundiwanirawo here mubatsiri anenge achikwanisa kuzouya pamba otibatsira. Takaudzwa nemuprofita iyeye akati apa chandinongogona kungoita itsananguro chete, asi kumubatsira uyu anoda vanenge vaine masimba. Achitaura akaita sekunge zvinotoda vanhu vanenge vakarerekera
kudivi revaya vanenge vachiita zvechivanhu, in which me and my husband we have not yet decided. Mufunge zvenyu mukoma kuti tingazoonekwa here tava kuenda kun'anga. Isu takange tisingaiti zven'anga pose apa, saka I need your advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Vedare ndiwo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu pavakataura ivo vakati takanzi tisaudza hama, tisaudza kana shamwari kuti ndo zviri kuitika pamwana. Hanzi mwana chiri kutyisa paari ndechekuti anogona kurara, kutorara zuva rose 24 hours mwana akarara asingamuki. Naimi zvazvinotyisa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana kuri kunziwa munoita zvekubatsira, uyai munge muchimbotiratidzawo kuti munozvigona here. Hanzi chatanga tiri kutya kuenda kun'anga, pari zvino tiri kudawo maprofita kana vanhu vanonamata. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Zvazvakaoma. Hanzi ndichadzokera sei kuZimu? Ini ndakasiya ndapara mhosva, ndakasiya ndarepa mwana wemukadzi wangu underage, saka ndaishanda paPlazi kuCape Town. Zvino ndakamiswa basa neveMarch and March. Si kumusha handisi kudzokera nekuti ndakasiya ndapara mhosva. Makadi henyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizoposta nyaya yangu as hidden identity. Ndiri murume, ndine makore 39 years kuberekwa. Ndauya pano ndiine nyaya iyo yakaitika mukati meupenyu hwangu. Nyaya iyi yakaitika kuti nditadze kudzokera kumusha kunyange nemabhazi emahara. Asi kutaura chokwadi, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Handitorina kana pekutangira. Ndinoziva ndakatadzira ivhu nekuda kwemhosva yandakaita, asi musanditongawo nemhosva dzangu. Ndainge ndangobatikana. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakange muri mugore ra2012 ndakadanana nomumwe mukadzi wekumusha kwedu ainge aine mwana wake 1. Inini ndainge ndichiri mukomana. Zvinoita rudo kunyange ukatsiurwa haunzwisisi moyo, ndipo paunobva wawedzera kuda. Saka mukadzi uyu ndaimuchengetera mwana wake. Hapana chaaida chaainge achishayiwa kubva kwandiri, nekuti ndakange ndiri mukorokoza, saka mari kwandiri yaisava problem. Mazuva acho ndaiwana mari, saka hama dzangu ndaitozodziudza uye ndaitodziudza zvandinoda inini, ndizvo zvaiitika pamba. Saka zvakazoitika mukomanashi ndezvekudai. Hama dzangu dzaisada mukadzi uyu nekuti vaiti uchiri mukomana, mukadzi ane mwana unomudini, anogona kutadza kukuitira mwana. Asi ndaiva ndakaputirwa nerudo. Ndakaona kuti ndikaramba ndiri pedyo nehama ndinoguma ndapara mhosva, saka ndakazotiza pamba pevabereki ndisina kana kuonekana nemukadzi uyu. Tikabva taenda kuMazowe, tainge tava kugara pane rimwe ploti rataichengeta, saka ndakatanga kuita chikorokoza muMazowe imomo. Ndakaita mari zvekare. Ndakabva ndavhura business reshop, saka kushopu uku kwaitengeswa nemukadzi wangu. Ndichienda kubasa, saka ndainge ndava munhu uya aigara aine tsvina. Mukadzi wangu akatanga kundiona sekunge ndisina value nekuti ainge ava kuita mari. Inini kusaidi kwangu ndainge ndadonha kumakomba kwainge kusisabudi mari. Mukadzi uyu akatanga kundibata rafu nekuti iye ainge ava nemari, ainge ava kutoita zvikomba zvandaiona. Aitobuda nezvikomba obva aenda kuGlendale achiti ndiri kuenda kunohodha. Airara pamba asipo uzotouya kuseni. Saka ndakabatwa nemweya werevenge kuda kungorwadzisa mukadzi uyu ainge andiramba, plus airamba kundiitira mwana. Saka ndakabva ndatanga kubata mwana wake chibharo. Iye paanobuda ndaisara ndichivata nemwana wake uyo akange aine 14 years. Mwana uyu ndaimuchikidzira zvekuti ainge asingambowane mukana wekutaura naamai vake. Asi chakazoputika, mwana uyu paakaita nhumbu, aita nhumbu kudaro akataura zvose zvakaitika. Saka ndakabva ndatiza ndikauya muno muSouth Africa ndichitoziva kuti havambofi vakandiwana kunyange zvikadii, asi iye ainge anzwa pain seyandakanzwa. Ndaisaziva kuti South Africa ichasvika pakuvava kudai. Iko zvino hatichadiwi. Inini ndakatodzingwa basa. Ndaiva pabasa, asi iye zvino ndakamiswa
ndakadhamiswa kuti ndidzokere kumusha hakusi kudzokereka nekuda kwemhosva yandakaita. Ndikadzokera kumusha ndinosvika ndichivharirwa. Saka ndauyawo pano mukoma ndiri kuda kubvunzawo kuruzhinji rweZimbabwe kuti ndeipi nzvimbo iri safe zvamanje ndimbowana pekubata-bata kana imwe nyika iri kuendeka zviri easy. I am a hard working person nekuti kuzimu hakusi kana kudzokereka mukoma. Ndinosvika ndikahakwa kumushanda inge ndisina kana kuvaka ndichingozviudza kuti ndichadzokera kana ndava mukofini. Ndanga nditori nefuneral policy yanga yakatomirira izvozvo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa kuTikTok ichibva kune mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava zvamuri bhinya chairo rinofanira kutoti ringe richitosungwa. Aiwa, hatifaniri kuti tinge tichitokuudzai kuti kunoendeka ndekupi. Munofanira kutombodzokera kumusha mutonotarisana nemhosva dzenyu. Sure, mungaita chivi chakadaro, makadii makangosiyana nazvo and moved on with your life. Asi ndo nyaya yavo. Ngatitaurei navo mucomment section. Akomana pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi kuuraya kwandakaita my friend Chantal, tose takange tiri mahure. Iye akada kuzviita sekunge akapenga. Muri sei brother Nashi? Post my confession on your page. Mundiposta sa anonymous. Ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine vana vangu 4, 3 vandakazozvara nemurume wangu. So mukomana chinya yangu yakamira sekudai. So ini ndakauraya one of my best friend. Taiwirirana mukoma, taiwirirana zvakanyanyisa, zvimwe zvatakaitirana you can't even understand. To understand kuti sei ndiine ropa rakatsvuka kudai mumaoko angu. Let me take you back to around 2014 makare muno muHarare. Back then mukomanashi ndakange ndichiriwo munhu ainge ari mutsva but asiri mutsva muindustry. Ndakange ndiri mutsva muHarare. Ndaita basa recommercial sex working. Ndakange ndichitengesa bonde mumaavenues. Saka life was very difficult and it was very rough. I had one of my closest friend uyo akange achitawo zvechihure. Zita rake ainge achinzi Chantal. Inini naChantal taiita zvinhu tiri tose. Usiku ndakange ndisingaende kubasa kana kuri kunzi Chantal anenge ari kumba, kana iyewo aiti haaende kubasa kana ndikasaenda kubasa. Taisvika pakuchinjana maclient. Client yaigona kuti ikarara naChantal yobva yauya pandiri, uye kana ikarara neni yoendawo pana Chantal. Takange tisitomborina kana problem. Mari chaidzo taigona kutongobatanidza mari. Dzimwe nguva taikwanisa kutogara tose and we protected each other. Chantal aigona kutoti achitorara nemurume, inini ndinenge ndakatogara kana paside ndakatobata banga rinenge riri muhandbag ndichiti kana akada kutambwa rafu I will be there for him. Because chibasa chiri violent unosangana necharacter dzevanhurume dzakasiyana siyana. Ndikangoti in short I trusted Chantal with my whole heart. Ndaitoti she is my sister and takange tiri pakutambudzika tiri pamwe chete. Ndakange ndisingazivi kuti ainge achazobatwa nemweya wegodo neenvy, uye yakange iri nyoka, yakange iri poisonous, yakange ichingowanda behind a fake smile. Everything changed. Zuva iroro wakange uri musi weSaturday. It was mid 2014. There was a guy who was a wealthy guy. Akange ari mudhara wechikuru. Ainge akarasikirwa nemudzimai wake mutsaona. Saka akabva achizouya akandiona ndakange ndiri kumaavenues. Ndakanakirwa naye. Aiva nevoice rainge rakadzikama, rakange riri very soft. After spending some time with me, akabva anditarisa ndokubva ati kwandiri, Rosemary, ndanakirwa nezvawandiita. Your sex game, Rosemary, it is up there
and I want you to become my wife. I don't want you to be living and working on the street anymore. Kakange kasiri kekutanga kuti murume anokuproposa kuudza kuti anoda kukuroora because anakirwa newe. But this one was different. Vamwe varume vaingogumira mukutaura, but iye akasvika pakundikumbira manhamba atete vangu after tatombofambidzana. Akati iye ainge achitoda kutotaurawo nevekwake kuti ange achindiroora. My heart almost stopped beating. This guy akange ari mupfume mukoma. Pandakange ndava kupota nichienda kumba kwake, ndo pandakatanga kurealize how much lucky I was. The guy was filthy rich. Vana vainge vatukura, so they were not going to trouble me. Instead of keeping my mouth shut pane zvimwe zvinhu, ipapo ndakange ndisati ndaziva kuti kana uchiita zvinhu zvako muupenyu, dzimwe nzendo dzitaure wadzoka. Nekuti ukaudza vanhu kuti ndiri kuronga chakati nechakati nechakati, vanhu vanozokuseka mune ramangwana, and people, they are evil hearted. So after the proposal ndabvuma paya, munhu ava kutotaura nemadzitete angu, ava kutopota achitoenda neni kupurazi kwake uko kwakange kuchigara dzimwe hama dzake. I then told Chantal everything. Ndikati, Shanti, my sister, zvazoita manje. Very soon I'll be leaving these streets for good. Murume uya dhara riya riri kutoronga zvekundiroora. Ini ndinoona sekunge my days in avenues are over. I expected Chantal to be happy, but pandakamutarisa, you know, as a prostitute, you learn to read my emotions evanhu. Fake smiles and fake emotions. Ndakatoona kutoti this one, she is forcing a fake smile. But ndakangoti I don't know, maybe I may know, but that news was not good news to him from what I had seen. Pasina kana 2 weeks mukoma, my fiance, he became very distant. Ndaiti ndikamufonera ndaipindurwa rafu, hey, ndiri meeting, what did I tell you? Andifarire munhu anokondifonera kana ndiri meeting. Kondatadzei, I was just calling so that I can check up on you. Anditi mandiudza kuti muri kubva kukweke kumine, so I just wanted to know kuti masvika zvakanaka here. Ndichazokufonera mani. So whenever I asked him what was wrong, aingondipa zvima excuses. I could not understand. Vatiti vangu vakasvika pakundibvunza kuti hezvo ko zvandabva mukudirwa rafu namhofu ko chii. Then akabva achizondiudza kuti ainge asingachadi kundiroora. Later on ndakachema mukomanashi. I still remember kuti takange tiri mune this other restaurant, and ndakatochema zvekutocreata drama. Anditi shamwari hazvichaiti. Ndopa akabva anditi, okay, let me tell you. He looked at me, akabva atora foni yake ndokubva atanga kundiplayera a voice record. Ainge akarecorda apo paakange aina Chantal. The moment that I realized kuti iye na Chantal, they had been together, ndakachema ndikati, so you have been sleeping with him? Akanditi, no, handina kumborara naye, just listen to what she was saying. Akangondifonera akati ari kuda kundiona. I went and I saw him. This I recorded takagara mumotikari. Saka munhu ainge achikonzeresa kuti murume ange achindiita rafu, kupindura hama dzangu rafu, akange ari Chantal, kuita kufeeda inonzi poison. That is what friends are there for. They will feed poison into your life, and like a flower you will die mukomanashi kana vanhu vakasangwarira. Do not take any advice from anyone, expect yourself. So pavoice iroro raakange akarekodhewa ainge achitaura achiti, iwe, how can you be so stupid kuroora an avenues prostitute? Rosie unonyatso iwe. Rosemary unomuziva. Do you think kuti Rosemary, you can make her a proper wife out of a woman anorara nevarume kana 100 per week? Kuzoti wewe zvako, she's just playing you because arikuda mari yako. Haambofi akachinja Rosie uyo. Vatoriko vamwe vakatombomuedza kumukanda pakitchen. You are going to see what she is going to do to you. You will regret. Saka Chantal uyu ainge achitaura zvinorwadza mukoma, nhema dzekuti ndakatombotiza
mushure mekunge ndaroorwa, ndikaroorwa zvefake. It was just painful. So akabva ati kwandiri, Rosie, I wanted to give you a new life, but shamwari kwawakabva kunotyisa, but let us cancel these plans. Ndakamubata mukoma. Zviya zvekuti kana munhu akakudza kuti haachakudi, iwe ubva wati ewe zvakanaka. Ipapo ndakaita drama, ndakamuti you are not going anywhere, ini ndatova mukadzi wako. Akabva aona kuti munhu uyu atoramba kutorambwa. We then went to Chantal and I confronted him. Pakarwiwa kani, pakarwiwa mukomana achinoti zvekutamba. So after I had realized that this is what Chantal had done, ndakabva ndachizoenda hangu ndikanoona vatete, but inini naHappy takange tava kutodanana. So ndaenda kuna vatete tikutongotaura paya, ndikati ndozvandakazoitwa naChantal. Vatete vangu vakabva vaenda neni kun'anga. Zven'anga izvi mukoma ndaitozvitya. Inini chihure chandaita ndaitongoita chihure chiri natural, pasina kumboshandisa n'anga, pasina kushandisa mishonga. Tasvika kuya ndakabva ndanzi ndinge ndichitenga key. Ndatenga key, ndakabva ndanzi ndinge ndichisungirira tambo pakasimbi kaya kanokiya, ndokubva ndasungirira tambo. Saka ndakaita chipfundo. Mukati mechipfundo makange muine kapepa kainge kakanyorwa kunzi iwe Rosie unofanira kuti unge uchifa, ropa rako richadeuka. So ndakatora key iyoyo ndikanzi enda unoikanda kumakuva, ndokubva ndachizoita saizvozvo. Ndakazodzoka kuHarare. Pakapera zvimawiki zvishoma, Chantal akazosvika pakuzofa mukomanashe. Akaita zvekutsikwa nemotikari ndokubva atoshayika. Ndakamurota Chantal uyu akauya kwandira chichema, wandiurayirei? Ndokudzokera futi kun'anga kuya. Ndikaenda paguva. Ndakaenda paguva mukoma usiku ndiri ndega, ndiine hari yandainge ndakapiwa. Ndakanzi pakaitika chinenge chaitika paguva ipapo, unokanda hari iyoyo woiputsira pamusoro peguva, ndokutomutsipika kwatinenge taita. Veduwe, mishonga iyi inokusvitsa kure. Ndaenda kumakuva paya, wakange huri usiku. Ndini uyo ndiri kufamba, ndafamba. Ndainge ndakanzi usabatidza torch kana kubatidza flashlight pafoni pako because unogona kuzoonekwa. Mukomana she ndiri kunzwa kutya. Apa ndaitiko kana ndikatsika nyoka. Ndafamba. Ndazosvika pane umwe musha uyo wavakange vandiratidza masikati acho. Pamba ipapo pakange pasingachagari vanhu. Ndakasangana nebenzi mukoma pachivanzi, harina kutaura neni, rakangoramba richiita zvarainge richiita. Meno raita sekunge raidya mavhu. Hana yengoti ti. Ndokubva ndafamba. Ndakabva ndachizoenda kwakange kuine makuva, akange ari makuva epamusha ipapo. Hari yangu ndainge ndakaibata. Kubvunda kwandakange ndichiita, ndaita kudikitira mukati mezvigunwe umu. Ndasvika kumakuva kuya. Ndakabva ndataura, ndikabva ndatanga kumutuka. Ndikati, we Chantal, siyana neni, ndiwe wakazvikonzeresa. Ini ndaitokuda like a sister. Ndiwe waida kuti ndinge ndichirambwa nemurume wandainge ndichida kuti anga achizondiroora. Ibva muupenyu hwangu. Kana uchida kumuka, enda unomukira mwana wako. Handiti wakazvara, mukira mwana wako. Inini siyana neni. Mukomanashe pakangoita masparksom, pakangotanga kungoputika kumakuva ikoko. Ndakavhunduka but ndakangonzwa ndichingozvidzikamisa ndega. Ndikati pano ndikaita zvekutamba chipoko chaChantal chinondisvitsa kure kana kutondipengesa. Ndagara ndakatouraya munhu, kana itori ngozi ndagara ndine ngozi. Zvakatongofanana. Ndakatongozviudza kuti ini ndiri hure. Inini ndakambosangana nemasituation akaoma, kurohwa nevarume, kuburitsirwa mapanga, kuabusiwa, kwokuzoti chipoko chemunhu akafa. Handiti changosara ndechekuti angondiuraya, handiti akatouya kuhope kwangu akandimukira. It's fine. Ndikabva ndati chindimukira physically manje. Ndakabva ndasimudza hari iya, ndine hari kuiputsira pamusoro peguva. Pakabaka. Munoona zvinoita mafireworks kana ukamaputitsira pasi, ndo zvakaitika ipapo. Pakabaka moto mukoma.
ndakabvapo ndichimhanya ndichidzokera kumba kwen'anga, ndichingonopinda mukicheni mavakange vakagara nemudzimai wavo vakaseka vakati waonei. Ndikavaudza zvandakasangana nazvo, vakati zvatoita, shungu dzake dzadzokera muvhu, hauzombofi wakamuona zvekare. Kwamanashi, that was the end. Chantal handina kuzombogara ndakamurota zvekare. I got married, my husband iye munhu atori nekabusiness kake, life iri kutofamba. I have no regrets nekuda kwezvandakaita mukoma. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Sisi Rosie hanzi ndaimbova urere kuma Avenues, asi iko zvinozvo I am someone's wife. Naimi zvazvakangooma hazvo vedwe, ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakatongozvipira kuti ndo zvatongovapo, kana chatova chimurenga chatongova chimurenga. Ndikutye ini Chantal, ndiwe wakatanga nazvo. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi ndakaudzwa napasta vangu kuti he does not believe in God. Brother Nashi Murisei, inini ndiri mudzimai, ndine makore 28 years ekuberekwa, ndinogara muno muHarare, ndiri small house yevamwe pastor. Havana havo mukurumbira but mari vanayo, vari kuita mari yakawandisa muchechi. Handingatsananguri zvose because panogona kunge paine mamembers emuchechi mavo imomo. So 2 nights ago vakabva vauya kumba kwangu because vanotiitisa majuti naamai guru, saka vanomboya kumba. Saka vakati vauya kumba kwangu 2 nights ago, ndichiti mai guru havazvizivi kuti kuna amai nini, maybe she suspects, I don't know. So vauya kumba zviya takange takatogara, then vakabva vaona kuti ndakange tiine maapp andainge ndadownloada mufoni mangu, saka vakangotanga kuti siyana nazvo zvimaapp izvi, uri kutoitisa vamwe vanhu mari izvezvi, kutoverenga kwauri kutoita bhaibheri mufoni, someone is making money. Do you know kuti it is a big company that can make this Bible app? Ini ndava kuti muri kubvepi, muri kuendepi nai munhu washe? Akabva ati kwandiri, you know, inini I don't even care about God. Hanyangu yakarova, ndikati imi muchatitukisa naMwari. Akabva ati kwandiri, I do not believe in God. Ndikati sei muri kudaro? Akabva ati kwandiri, hakuna Mwari, hakuna Mweya Mutsvene. Being a pastor kwaari iye anoti ibasa raakaendera kuuniversity ende basa riri kumubhadhara. Hanzi I just perform pamberi pevanhu. It is just an art. Kana achiparidza anoparidzira kuti vanhu vange vachizobvisa mari yakawanda, kana dziri mari dzezvegumi, maofferings. Hanzi ndinonyatsokuziva pekuti ndikadzvanya pakati vanhu vanoburitsa mari dzezvegumi. Honestly speaking, mukomanashi, inini kuchechi ndinoenda, but ndinoenda kuchechi kwakasiyana navo baba ava, but zvavakandiita, zvavakandiudza, it has left me confused. Sei munhu wandinototi munhu waMwari, of course ari kuchita mukadzi wake, ndiri small house, I know kudhara ingawani vanhurume vaita vakadzi nhamba yavanoda, that one, it is something that is a fact. Saka sei iye ari kuti hakuna Mwari? He has now started confusing me. Haasi kuita zvesatanism here. Maconfessions mamwe andinongonzwa achingotaurwa nezvawo pano, haasi into Satanism, because inini I grew up believing in God. I grew up believing kuti yes, vanhu tinotadza, but I never knew kuti munhu ungatadza oda kuvanziridza zvivi zvako ozoti hakuna Mwari. Hanzi to me it is just a job, just like a doctor anongoenda kuuniversity akanodzidzira udoctor. Hanzi neniwo ndakaenda ndikanodzidziswa upastor, what to say and what not to say in front of the people, so that vanhu vange vachizobvisa mari dzema offerings. Baba ava zvavakataura zviri kutondityisa.
muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mainini avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Munhu iyeye kam very soon muchanzwa ava kuti ngatimbourayaka huku, timbodira ropa pasi, timbopira, timbodai zviine satanism mukati. Very soon kutokuudzai kuti hakuna Mwari, pane zvaari kuda kukava that he is going to tell you later on in the future. Zvakangooma hazvo vedway. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Vadiwa vateereri, ndoma messages avo andanga ndakakubatirai. Thank you very much for watching. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.